Saka ufunga kuita sei? Mafungiro akandichiita ndandichifunga kuti dai murume akangondireka ndakwanisa kugara zvangu ndiripapo ndichichengeta vana nekuti nini kwekuenda chakawanda vabereki sindikakushira sekuru akakura achindichengeta vatove kumanaindi chakupera ambuya akakura ndichengeta ndakafushira mukadzi nina waambuya wavaigara naye akasitoka saka pekuti ndinoenda kunohwana Wati chii? Ndati inini pfungwa yangu yanga iri kuti sinzi murume zvaasiri kudaina zvimene kuti adudzire kuti ndiri mukadzi wake. Pfungwa yangu yanga ichiti dai angondirega hake ndakokwanisa kugara ndikwanise kuchitira vana vangu vana 7 handinawo murume. Saka kokuti ndinoenda kunohwanda kana kwandakakura ndichichengeta hapasisina ndichatarisa sekuru vakura zvingaite nainde chakuti yes ambuya varipo mukadzi nina akatositoka zvekuti andosimuka. Saka nachingokundoti ndingogara angondisiya zvako ndingogara ndoritu Unaziya kubaba wako? baba wangu akashaya. Undaziya kwako? Nzvadzi yangu hana kukwanisa kuuya. Unowana wanga ndi 7? Vakomana vashanu vasikana vaviri. Munogara kuti? Ndiri ipapo pamurume wangu. Kupi? Musango ramangu. Uku akuzoda murumero? Kunoda changamira asi murume wacho handisi kukwanisa kumuwana. Nini murume wangu akandora ndiri mhandara ndiakandidzidzisawo zvokuti izvi zvinodai asi nhasi uno ndane makore changamira rinodare chifocus bonde tinoti ari kukikiridza kuya kuno kumatare iko zvino zvindaneta kufamba ndakauya kuti nini hauchazoda murume chandikuedza kutaura mwana wangu ndechokuti ini ndiri kufunga pfungwa kuti sinzi uno vana 7 unogara pamba wogarira mambo wanzwa but kana wogarira mambo usazoita hure wozi ndikuti iko kunovava zvinani kana wanzwa kwavavaka otsvaka zvako kuenda kana muna mukwari wanzwa otsvaka kuti aunga titekede buye kuti sabatiwe munhu odzokera zvakumba kwavo ndikutaura newe unza poindi yangu woza zvinoita iwe uchazofiwa pachena uchinda mambo vakandisunungura sekuti uona mafevero wazvinzwa wanzwa iri poindi yangu zvinenge zvakuti muvhireji maunogara iwo mbeva dzopamba makonzi haunowo uchadana nayo muvhireji bhodzi wati murume unomuda saka tiri kana zvakubata zvikuda murumeka zvinani kuti wowo kana ukatotukana zvanetsa ushandisa hako chimwe chinhu kuti ano rega ndoita kurefu ndasina kufuka kaenda kuona hanzvadzi yangu kana dai kuti udharo unoenda umboita mazuva uchienzewa ikoko wodzoka zvakumba kwako unoda kutaura zvinokusevha bhodzi ukangobatwa kuti karipo chete toudzinga uri kuti kudini apo ukagona here bhodzi kana achiruma munhu usiku akara panokuruma hambodzi kwatwarumba iwe utara pamberi pamambo nokuti uchema musodzi paunongobva panapa mambo wakutendera chiri unofara unoita muzuka unoziva kuti kana wasunuka unosimba kudarika zvakaita izvo chikukuodza murume unenge wasununguka mapapiro ese arinyatovhurika muchiudzwa kuti waopeka wanza zvandataura tamira mupurisa wako kwako ndiani achauya chimunzwa kana azoa tamutuma nedifenda